tiri kupfuurira mberi nenhoroondo dzenyika yeZimbabwe nasekuru Chirandu. Nyaya yachaminuka yakadakadza nekuvhundutsa musukuru wangu. Chokwadi inhau inobata kana ukaifungisisa nezvayo. Handina kutora nguva ndisati ndarusimudzira zvakare. Taiva takatandara hedu mumba yekutandarira. Musi uyu mwana wangu baba varanga vaivepo saka ndakanzwa avakoti. Chirandu, ndine mubvunzo pane nhau yandakaudzwa naranga. Bvunza hako Chirandu, munoti chaminuka akayambira mandevere nezvekuya kwavasina mabvi. Asi manga makanganwa here kuti makati mudzimai waakapiwa naLobengula uya wamakati ainzi Bavheya aive akarerwa naMangezi. Saka vasina mabvi vakanga vatove munoka. Ndizvozvo Chirandu, nekwe yangu wetsu ndakaenderera mberi ndichiti chaminuka tinosiya afazviya. Kwete, handizvo. Homwe yachaminuka uyo aive nezita rekuberekwa rekuti pasi pamire akanga afa. Asi munhoroondo yake takanzwa achitaura kuti kune vasina mabvi vachauya kuzotorera mandevere nyika yavaitora seyavo. Hongu ndizvo zvakazoitika. Ichokwadi, ndakataura kuti Bavheya aiva akakudzwa mumba memurungu ainzi Charles Helm. Izvi zvinoreva kuti varungu vakanga varipo pamuzinda waLobengula. Pane varungu vaiparidza shoko ramwari wavo vaigara pamuzinda waLobengula uye vamwe vavo vainge vakavaka nzvimbo dzaizodzidziswa chitendero ichi seimwe yainzi Hope Fountain. Vamwe vemamishinari aya vane mukurumbira vaisanganisira mhuri yekwaMoffat, John naRobert. Vamwe vakanga vari vashambadzi. Vamwe vavo vaingombeya-mbeya vakatarisira kana paine zvaiitika vakakwanisa kukwana kwanawo mazviri. Asi ava handiwo vanhu vaitaurwa naChaminuka kwete. Kunyika yeBritain uko mhiri kwaMakungwa kwakazvarwa mwanakomana ainzi Cecil John Rhodes mugore ra1853. Mukoma wake anonzi Herbert akauya kuno kuchamhembe cheAfrica akatanga kurima donje. Pasina nguva akatanga kuita chikorokoza achitsvaga ngoda nomukute. Nekuda kwekuti munin'ina wake aiva akura ari ndonda, paakaona mamiriro akanaka ekunze aive kuno kuAfrica akaudza vabereki vake kuti vatumire munin'ina wake kuzogara naye. Baba vavo vaiva mufundisi. Cecil akauya kuno kuAfrica aine makore 10 namanomwe. Zvechokwadi upenyu hwakabvumana naye kuno, akatanga kuita mabasa achibatsira mukoma wake. Akazonyatsopinda mazviri kusvika azotenga nekuunganidza migodhi yengoda nemukute. Mukoma wake akazopedzisira asira basa ese kuna Cecil. Akazogadzira kambani iyo inomukurumbirana nhasi inonzi The Beers Consolidated, iyo yakava kambani yaitenga ngoda nemukute. Mukomana uyu aiva neshungu dzekuti varungu vekwake vekuBritain vatonge pasi rose kubudikidza nevavhimi vanenge Frederick Courtney Sellers, uye vaifamba vachiona nezvekuzvera Africa sevana David Livingstone naBaines vaitakura kunaka kwenyika ino. Cecil akaita shungu dzekuti varungu vauye kuzogara munyika iyi. Vanhu vatema vaibva kuno vaimuratidza mukute wemhando wepamusoro zvekuti Rhodes akarwadzirwa nyika ino, akaita chido chekuitora kubva kuna Lobengula. Mushure mekushandisa chikiribidi neunhunzvatunzva achinyunya Lobengula, Cecil John Rhodes akatumira chikwata chevarungu vakauya munyika muno. Avo vakadaidza kuti Pioneer Column. Vakatungamirwa naFrank Johnson uyo aiva namakore 23 ekuberekwa. Musori mukuru aiziva paifanirwa kunoiswa muzinda aive muvhimi Frederick C. Sellers. Hapana murungu aiziva nyika ino kumupfuura uye aitaura mitauro yemuno. Pioneer Column yakauya ichivhura nzira kubva kunyika yeSouth Africa vachida kunosvika paMount Hamden. Vaisiya vavaka mizinda yakadzivirira inoti Fort Tully, Fort Victoria, Fort Charter uye Fort Salisbury. Chikwata ichi chakatora mwedzi mupfumbamwe kuti vasvike paFort Salisbury, pavakazobvumirana kuti paiva nani kuisa muzinda mukuru nekuda kwechikomo cheHarare chaipa mukana wekudzivirira guta ravaida kuzovaka. Vanhu vaiita basa guru rekutema miti
vaiva vatema, vaibva kunyika yeBotswana, vainzi vamangwato kana kuti bamangwato. Ndichakutsanangurira kuti mangwato aya vaiva vazukuru vadziva guru kubudikidza nakuyena. Matswana makwena uye masudzu. Masudzu vairadziva uye vakaranga. Chimwe chikamu chevakwena chakabuda muno nechekuchamhembe kwakadziva kumavirira nekuplum tree. Chimwe chikamu chikabva nechekumavirira kweOrange Free State. Vakatanga kusangana navo uye vakanyora pasi pamusoro pematswana kusanganisira Robert Moffat aiti vanopikana langa zitateguru ravo. Ivo pachavo vanoti vakwena kureva kuti vanoyera garwe. Matswana kunyanya vaiveko kuma 1800 vaisadya hove. Havashandise ndoro, dzinza ravo rine hoche koche namatibi. Vanotaura kuti vakabva kumalope, malope zvinoreva matope. Pakarozhwa vakwena namutapa pane vakabvuma kutongwa vamwe vakaramba. Kumativi ese avambe, vakaramba kutongwa vainyomba vakabvuma kutongwa vachivati chikwena matope. Zvichireva ngwena diki inotambira mumatope. Vaizvidaidza kuti kwena kulu kureva garwe guru rinotambira mumadziva akadzika. Mukuru wengwena diki ndiye ainzi malope. Chikwata chaisatungamirirwa namalope chaitungamirirwa namasilo. Tinonzwa kuti masilo aiva baba vamalope. Uye malope akaita vanakomana vakawanda kusanganisira hurutsi. Patinowana vahurutsi. Ngwaketsi panobuda bamba kwetsi. Uye ngwato patinowana bamba ngwato. Ngwato uyu akaita vanakomana vaviri vanoti kwama. Uye tauwana zvinoreva shumba diki. Mukoma nemunin'ina ava vakanetsana, tauwana akatora chikamu chedzinza. Vakanogara pedyo nedziva, ngami. Izwi rekuti tswana rakabva pane zita rekuti tauwana. Zvisinei, tinodzoka kuna Cecil John Rhodes. Rhodes akatuma vanhu vake kuti vanogara kumashonaland, vachinyenyeredza matebeleland kwaive nemuzinda walobengula. Vakapinda munyika ino mugore ra1890. Varungu ava vaiva vakasiyana pazvinangwa nevarungu vaya vaizikanwa naLobengula. Lobengula akazoona kuti vauyi ava vakanga vava kuzvitonga vachishandisa magwaro ehunjikire nechikiribidi aye. Varungu vakarambidza vanhu vatema kuchengeta mombe dzakawanda uye vakatanga kubhadharisa vatema mitero yaisanganisira mubhadharo wemba, wemombe, wembwa nemimwe yakadaro. Chinangwa chekuita izvi chaiva chekuti vanhu vatema avo vaiva vasina mari yacho yekubhadhara vaende kunoshanda mumapurasi evarungu kuti vawane mari iyi. Kuita uku zvichisanganisira nezvirwere zvemombe uye kusanaya zvakanaka kwemvura kwakaita kuti hondo yechimurunga chekutanga isimuke mugore ra1896. Hondo iyi yakatanga nguva imwe chete kumandevere uye kumashona. Hondo iyi inonzi yaiva hondo yaitungamirirwa pamwe yane homwe dzamukwati, mapondera, kaguvi nanehanda. Asi hondo iyi isati yaitika, pane nyaya inotirangaridza mashoko achaminuka yakaitika muna 1893. Zvakaitika sekudai, Lobengula aive nemombe dzakawanda chose idzo aichengetesa mambo wamashona pedyo nezvikomo zveguruguru. Nharaunda iyi ndiyo ine Pakame Mission kushurugi uko. Pakaita murume aigara kudunhu reFort Victoria yatava kuti Masvingo nhasi. Murume uyu ainzi Mushandu. Mushandu akatsvaga gororo kuti rinoba mombe dziya dzaiva pedyo nezvikomo zveguruguru. Gororo iri raiva namakona emashiripiti. Rainzi Kupara kana kuti Gumala kana kuti Gomara. Gororo iri rakaenda kuguruguru neusiku rakatakura gona rekunoba naro. Gona iri rakatakurwa mudehenya yembwa ichangobva kuurayiwa. Mushonga waivemo waiva wekuti musha wese ukotsire. Pasawanikana mumwe chete zvakanga muke akaona chiitiko chaizotevera. Vanhu vakakotsira akaba mombe dzose akadzitinha kuenda nadzo kwamushando. Pakutinha mombe dziya pane mbiri dzakapinda musango uye Gomala haana kuwana nguva yekudzitsvaga uye achingobva ipapo vakabva vayambuka kakova kaivepo. Haana kuzodzokera nekuti aiziva kuti kuyambuka kwaakaita karwizi aka zvaireva kuti mushonga uye wekuti vanhu vakotsire waipera simba kana izvi zvaitika. Paaidzokera nemombe idzi
Gomara akapfuura achisiya chikamu chemombe dziya chaiita mombe imwe chete paina dzaiva nadzo achitevedzera mitemo yekupa chikamu chezvaawana kune varidzi vedunhu vaiva mambo Magumire Zimuto. Akasiya sandura ruvara rwemombe dziya kuitira kuti chero muridzi wadzo akadziona haaizodziziva. Akataurirawo Zimuto kuti aive asiya mombe mbiri musango, saka akamuti adzitore. Gomara akapfuurira kuenda kwamushando, uko akanomisira mombe dzakawanda sedzaakatorawo achienda nadzo kumusha kwake. Vanhu vaya vekuguruguru pavakamuka vakawana matanga asina kana muru, mombe dzese dzabiwa. Vakatevera matsimba vakasvika pamusha paZimuto. Mombe dzaivapo havana kudziziva kusara kwembiri chete. Mbiri dzaiva dzisina kushandurwa ruvara naGomara. Vakadzokera vakanotaura mukuru wamadzviti ainzi Mugandana. Lobengula akatuma vakuru vamauto vaiti Mugandana naManyowo kuti vanoranga Zimuto. Zvinonzi Lobengula akanyora tsamba yaifanirwa kunopiwa varungu vepaFort Victoria achivaudza kuti vasashamisike kana kutya nekuti akanga auya kuzopanga mashona chete uye aisazobata zvevarungu. Murungu aiona nezvenzvimbo yeFort Victoria ainzi Lendi akati kwete hamuchatonga kuno. Akati iye ndiye aitonga nyaya kana kunyunyuta kwaiitika munzvimbo iyi. Akavataurira kuti garai kudii renyu rerwisirwa shangani. Lobengula achinzwa izvi akaviruka nehasha akadaidza zvakare Mugandani naManyowo vakapiwa mauto ane chitsama kudarika pakutanga. Vakaudzwa kuti vatore mombe uye kusiya varanga nhubu idzi. Murungu ainzi Dawson akanzi anyore tsamba yekunopa Lendi achimutaurira kuti abude munyaya iyi. Tsamba yaive ichitaura zvakare kuti varungu vasunge nekuzopa Lobengula mbavha idzi. Lobengula akatumirawo shoko kune varungu vaiti Harris naJameson achivatsanangurira zvaiitika. Pakasimuka mauto aLobengula ndipo pakazosara pachisvika shoko rekuti Gomara aiva asisina mombe dziya. Zvinonzi mombe dzaiva dzatorwa navarungu semuripo wemhosva yekubiwa kwewaya yaiva yaparwa naGomara. Lobengula akapupa furo nehasha achiti varungu vaiva vatore mombe idzi vachiziva kuti ndedzake. Akati varungu vaitaura zvekunyeba nokuti aivabvunza kuti waya isingadyiwe yaizobirwei. Lobengula akanyorera Jameson tsamba achibvunza kuti mombe dzake dzaiva dzatorerwei sekunge ndiye aiva acheka waya. Jameson akati vaisaziva kuti mombe idzi ndedza Lobengula saka dzaizodzoswa. Mutongi wekuCape Province vaHarris vakanyorawo vachitarisira kuti dambudziko iri raiva rapedzwa mune zvakanaka. Zvisinei, tasiya madzviti atumwa kuenda kunoranga vanhu vekwaZimuto. Sekutaura kwavo, madzviti vakamhanya kuya asi vakawanikwa iri nzvimbo chete kusara kwembwa nekatsi. Vakatsvaga vakaona kuti vanhu vese vaiva vatizira kumusha wevarungu. Vakaenda kumuzinda kuya kwavarungu vakanotaura naLendi. Vakamupa tsamba iya yaitaura kuti vavape mashona nekuti vaifanirwa kurangwa uye kuvadzosera mombe dzavakanga vaba. Vachitaura vakati Lendi akavati isai zvombo pasi kana muchida kuti titaurirane. Vakaita izvi kwakugara pasi. Madzviti vakataura ivo kuti vaive nechinangwa chekugadzirisa nyaya yavo chete. Vakati havaizourayira mashona aya mumuzinda mavo varungu ava nekuti zvaizokanganisa mvura yavo yekunwa nekuti paizodeuka ropa raifanira kuyerera kunosvika munzizi. Madzviti vakati vaizonourayira mashona aya kunze kwemusha musango. Zvinonzi vaiva vachiri kutaura kudaro, gogogoi ndikumalowo, pinda shamwari, linjani umtilo, hai ndiyapila mfowethu, makadini baba, avo vaiva babarangarirai vachikwazisa muvakidzani wavo. Ndinofara mutwanami, ndaona mota yako panzapo ndikati shasha nhasi iripo, kuri sei kubasa? Tinongodaro baba, kuri sei kumba? Ndane nguva ndisati ndaona makomalo. Variko zvavo asi unoziva makumbo avano vanetsa. Ndauya ndiri kuda fodya kuna sahwira wangu. Makadi sekuru vakumalo, ndirangarirai uyo. Ndiripo zvangu muzukuru wangu, ndanzwa sekuru vako vachitaura ndiri kugedha uko vachiri nadzo nyaya dzavo. Ehe,
Iko zvino vari kutitaura nyaya yemombe dzalobhengula dzakabiwa negororo. Ha, ingandarusirira. Ndakutombogara ndinzwe. Ndipo ofodya chirando. Madzviti vanoti vachiri kutaurirana kudaro navarungu. Madzviti vakaere kana wokufurwa navarungu vaya. Mugandana akapfurwa akafirapo. Madzviti vaiva vasina kupakata zvombo, saka vakaitwa kanyama kanyama. Vazhinji vakapararira ipapo, asi manyowo nevamwe vashoma vakakwanisa kutiza neupenyu hwavo. Vakadzokera kunopira nhau iyi kuna Lobhengula. Mutongi wekuCape uya akatumira shoko kuti Lobhengula aisungirwa kudzorera mombe dzaivatora. Uye akakanganisa kunopinda mumusinda wavarungu vachinouraya mashona. Zvainzi nyika yese yava yonhuhwa ropa ramashona akaurayiwa. Lobhengula akati aizodzosera mombe kana imwe chete kusvika varungu vadzosera mashona ese navakadzi vavo nemombe dzavo nembudzi nehwai zvavakahwandisa mumuzinda mavo. Lobhengula akati zvedai akaziva akaudza varwi vake kuti vatore kwete zvemashona chete asi kuti nezvavo varungu vacho semubhadharo wekuhwandisa mbavha. Lobhengula akanyora imwe tsamba kuna Rhodes achinyunyuta pamusoro pekuita kwevanhu vake. Akachema nenhau yokubirwa uye yokuhwandiswa kwembavha idzi uye nepfuma yake pedzezvo vanhu vake vourayiwa. Jameson, uyo aitungamira varungu vaiva munyika, akanyorerwa makobvu namatete achibvunzisiswa kuti varungu vaive vakaritorepi simba rekuita zvavanoda namashona uye munyika make. Lobhengula akatuma jinda rake rainzi Mtsede kunoona mambokadzi wenyika yeBritain kuti anonyunyuta nekuita kwevanhu vake kuno. Asi mutongi wekuCape haana kumubvumira kuti apfuure kuenda kuBritain nekuti Mtsede akaramba kuita hurukuro pamusoro pemiganhu yenyika yaLobhengula uye paizotangirawo nyika yaRhodes. Akaramba kuudzwa nezvekuti mashona vaisava vaLobhengula. Hanzi akati kana vasiri vaLobhengula ndevani. Mazuva aya Lobhengula aiva atonyorerana pasi navarungu atotengesa nyika ino. Mupfungwa dzaka haana kuita izvi achiziva, asi pamazuva aya aipiwa mari inoita 100 repondo dzekuBritain pamwedzi wega wega, asi rwendo rwuno akairamba. Imari iyoyo nai baba, rangarirai, akabvunza baba vake. Baba varangarirai vakati 100 pounds yakandowanda se $150 dzekuAmerica. Mutongi wekuCape akatumira shoko zvakare kuna Lobhengula achiti ndakanzwa kuti wakarwisa varungu kaviri. Akati Lobhengula atumire nhume dzake dziuye kuzotaura naye. Lobhengula akatumira nhume dzaitungamirirwa naIgubongo namamwe machinda maviri uye nemurungu ainzi Dawson. Chikwata ichi pachakasvika patati vakasungwa navarungu machinda maviri aya akaurayiwa. Igubongo akapona neburi retsono. Panguva iyi Lobhengula akatambira shoko rekuti Jameson aiva atumira varwi kuzorwisa Lobhengula. Lobhengula akati panguva iyo akabengenuka akaona kuti varungu vaiva vakangwara nekuti vaituma mutongi wekuCape kuti aite seanotaura zvekugarisana murunyararo, uku Jameson achiuya kuzomubaya kumusana. Lobhengula akadaidza mauto ake ese akagadzirira hondo. Zvino mauto ake ese vaungana pamberi pake, akakanda pfumo pasi richinonyura asi akazviita nesimba guru zvekuti mubato wepfumo wakatyoka. Pamusoro egono akadaro baba aranga, ndambosiya muchitaura asi pane mubvunzo iri kuramba ichindinetsa. Ko, varungu vaipindira papi nyaya yemandevure namashona? Varungu vaida kushandirwa namashona, saka paiuya madzviti vachifurufucha vashandi vavo ivo varungu vachingonyarara. Zvaipa mufananidzo kumashona wekuti mandevere vaiva nesimba rakawanda kudarika varungu. Murungu haana kufara nazvo. Uye mwongo wenyaya iyi inhau yakaitika kuna kubvumbii wegore ra1893. Chitsama chewaya yetelegraf yakashayikwa. Telegraf ndiyo nzira yaishandiswa kutaura kana vanhu vachida kutumira shoko kure. Kwaiva kusati kwane nharembozha dzamajaira idzi. Saka varungu mukuferefeta kwavo vakabata kuti Gomara ndiye aiva atora waya idzi. Pamwe aida kuva akadanga nadzo amen. Varungu vanoti madzviti paakauya kechipiri mushure mekunge vambodzorwa naLendi vakauraya vanhu vaidarika 400 kusanganisira varume navakadzi nevana. Sekuitawo kwavo madzviti
vaidimbura mutsi payewai imbwa huku katsi nembudzi dzemashona aya. Zvinonzi mamwe madzviti vaidaidzira kune varungu kuti musi iwoyo vaisabata murungu, asi vaitaura kuti vachauya zvavo kana zuva ravo rakwana, vachivati dzaiva imbwa chena kwete vanhu. Varungu vanoti vakataurirana vakabvumirana namadzviti kuti madzviti vabude munharaunda vadzokere kwavo. Jemason akataurira Lendi kuti atore vamwe vake vatevere vachiona kuti madzviti vari kubuda here. Lendi nevamwe vake vakaona madzviti achisakadza chese chaipfakanyika. Vana Lendi vaiva nepfuti dzaikwanisa kupfuura mabara akawanda isati yaiswa mamwe, saka vakatanga kupfuura madzviti aye. Madzviti vakazvindikitwa vakatiza. Mushure mekukurira madzviti aya nyore nyore, Jemason akapiwa mvumo na Rhodes yekuunganidza mauto aizorwisa Lobengula. Mauto aya vakaudzwa kuti vaizopiwa ivhu nemigodhi kana vakurira. Pakaita zvikwata zviviri zvavarungu, chimwe chaibva kuFort Salisbury chimwe chekuFort Victoria, zvakanosangana parwizi Shangani nehondo yaLobengula. Varungu vanotopa kutenda kune mhute yakaitika musango reFilabos nekuti vaiva vakamirirwa namadzviti imomo. Vakatetsurana ipapo varungu nepfuti uku madzviti nepfumo. Chokwadi paShangani nepaMbembesi mandevere vakarwa vamire. Zvikwata zvevarwi vechidzviti zvaiti cheMbezu necheIngubhu zvakarwa sehunda, asi vakaparadzwa vese. Zvinonzi Lobengula haana kushamisika kuudzwa kuti ana Mugandani nevamwe vaurayiwa hondo yake ikakurirwa. Kutyoka kwaiva kwakaita pfumo rake kwaishura. Zvinonzi chimwe chezvinhu chakapedzisira kuita kwaiva kuudza mumwe ishe ainzi Sekulu, uyo aigara mumuzinda weBulawayo, kuti kana azowana varungu vosvika kumuzinda wake aifanira kutungidza moto opisa musha weBulawayo. Ndizvo zvakaitika. Zvinonzi madzviti vakaita musasa parwizi Gwampa mushure mekuyambuka Shangani. Matsimba evarungu vaironda Lobengula akaonekwa. Murungu akanga ava parwizi Shangani. Varungu vakatuma chikwata chidiki kuti chiende kune ngoro dzaLobengula, asi vakamushaya. Iye Lobengula akanga avaona, saka akati aiziva kuti vaimutevera nenhau yemari yavo yaaitora. Kwakutuma machinda maviri vainzi Sivalo naSihuluhulu kuti vazodzosera mari iya. Vakaenda netsapo yaiva nechiuru chemari yemhando yemukute yavaidaidza kuti Gold Sovereigns, iyo yavaipa kuna Lobengula mwedzi wega wega. Varungu vaya vanonzi vakadzokazve, asi rwendo rwuno vaiva netsamba yaibva kuna Jemason. Tsamba iyi yaivimbisa Lobengula kuti adzoke kwaBulawayo nekuti hapana aizomushungurudza, asi vaita akasadzoka ega vaizomutevera kusvika vamubata. Zvinonzi Lobengula aive nomumwe murume aiva musanganiswa wavarungu navatema ainzi John Jacob, uyo akamunyorera tsamba yokupindura achiti aizodzoka, asi aida kuziva kuti machinda ake akaenda kuCape naIngubhongobho vaivepi uye chii chakaitika kwavari. Akatizve aive asisina musha nekuti muzinda wake wekwaBulawayo waiva wavadota. Mutsamba iyi Jacob anonzi akanyora mashoko emusoro wake achiti aikumbirawo kutumirwa zvinyoreso yinji nemapepa. Panguva iyi madzviti akarwisana navarungu pana Shangani. Vamwe varungu vakatiza. Remangwana racho madzviti vakatenderedza varungu. Pavaiva nemisasa yavo, varungu vakachiona, vakatanga kuimba. Pavakaona kuti rwaiva rufu chete rwavaiva vakatarisana narwo, vakafirapo vazhinji vavo, kukapona vanenge vaviri kana vatatu chete. Mushure mezvi Lobengula akadaidza mauto ese akanga apona kuti vaungana, akavaudza kuti aive oenda uko kwaisasvikwa kana kusazivikanwa navachena. Akaonekana namandevere achibva akwira bhiza rake demadema, mauto ake achidaidzira achiti bayete bayete bayete. Kwakava kumukudza kwavakaita kekupedzisira, madzimai vaichema vachizvirova matundundu vachiti mai babo mai babo, intamba yadhilika bantu. Lobengula akapinda musango ndiye verevere akasazoonekwa zvekare. Kune guva rinonzi nevanhu ndera Lobengula, asi kwete harizi rake, asi kuti ndere jinda rake guru iro rainzi Magwegwe, uye anonzi akabvuma kuvigwa ari mupenyu akaita samambo kurasisa vese vaizoda kutsvaga Lobengula.
ndiko kutorwa kwakaitwa nyika ino kupinda maoko evarungu zvichitevera kurwiswa nekuurayiwa kwakaitwa majiti pana Shangani sekureva kwachaminuka ndichipedza mashoko aya pakaramba paine runyararo hapana akataura kana kupfakanyika uku ndiko kupera kwenhaurirano dzasekuru Chirandu nemuzukuru nemuvakidzani wavo vakumalo ndatenda nekuteerera kwenyu.